Auxillia Mnangagwa must not be given platform during the FLAIR summit. Sanapinda mashoko obuda panguva inoi atiri kuona kuti aiwa kuUK vakomana vacho vakatojamuka ende vatori nemoto muburugwa vari kutofarisa vari kuuya panguva inoi vachiti aiwa the first lady wenyika yeZimbabwe havafaniri kutombopiwa the podium, havafaniri kana kutombopiwa platform yekuti vapresente during the FLAIR summit. Sanapinda mashoko anobuda panguva inoi kuti subscribe like on the bell icon. Topinda pane maZimbabweans ari kuUK pana panobuda chiti Auxillia Mnangagwa must not be given a platform at the FLAIR summit. She represents brutal regime responsible for number 1, abductions and arbitrary arrests, number 2, mass corruption and looting, number 3, a collapsed healthcare system, number 4, human rights abuses under Emmerson Mnangagwa. Vanendrambira vachiti, your sons are at the center of industrial looting. Why will Zimbabweans suffer? Hashtag Zimbabwe lives matter. Hashtag stop Mnangagwa. Hashtag no to dictatorship. Vanobuda panguva ino vachiti join the protest 17 June 2025 kubva na 10 am kusvika na 4 pm. Vanouya nelocation yacho vachiti your voice matters. Ndomashoko ari kubuda panguva ino achibva kuUnited Kingdom vatiri kuona kuti aiwa they are trying to block Auxillia Mnangagwa vachiti aiwa ngavanyimiwe platform noda kwokuti they cannot preside over vachiva vachidzidzisa vamwe mafirst lady mamwe madzimai kuti aiwa welfare yevana yemadzimai inofambiswa sei panguva ino kuoperata maunions and the likes. Asi kuchionekwa kunzi munyika yeZimbabwe they are not doing such. Tikuona kuti maZimbabweans ari kuUK vakajamuka ende vari kuvhura hombe vakomana vacho vari kutoramba vachitoprotesta. Izvi zvese zvamuri kuona mapictures muri kuona vakabata those banners akanyorwa zvakasiyana siyana vachinzi stop abductions corruption, vanoenderambira vachiti stop arbitrary arrest, no to maternal deaths. Vanouya panguva ino vachiti amai Auxillia Mnangagwa, she is answerable to lack of democracy, lack of transparency and human rights violations in Zimbabwe. Your voice matters. Mashoko ari kubuda achitaurwa pana pane vanhu vari kuUK vari kuona kuti vakajamuka. Mbudzi mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Enda kumasection medu, subscribe like, turn on the bell icon.